Yeah, right. Pane munhu wandasangana naye panambozi pane nyaya dziri kunetsa munyika yedu yeZimbabwe. Kulendo wangachipopote chiko. Right. Ladies and gentlemen, maadi zvenyu vanhu panyaya vision. Inini ndinenge ndisingapopote because I have people at heart. You understand? So zvinoitika nje kuti tinenge tine ma-issues atinenge tichitaura nezvawo. For example, nachitaura nyaya yekuti zoni munotiudza kuti zoni mimi Felix Mona ari kunzi aita best minister of transport. Why? Makamboya ku South Africa naye maZimbabweans. Alright, maybe ndataura. Have you been in Zambia, Tanzania or other country yamunofunga of your choice? Ma minister ekoko asitakambopuwa that award. We will talk about it. Let's talk about the issue imwe yakaitika futi. Mbozi munogona kuti andikuda kumhanyira kuti nyaya yekuti minister of transport muona ungambe kuti kumningira ndakanzwa machipemberera kuti vaMnangagwa vane motorcade, the best motorcade in Zimbabwe. Why are you not guys talking about the issue of economy and other things zvinogona kubatsira nyika? Ndo nyaya dzimwe dzetida kuti titaure because atidi kuti titaure nyaya dzimwe dzisina musoro. Honestly speaking, inini zvangu kana ndinge ndatouya uchiziva kuti iwo haufarire ZANU hautoide takutowirirana watohama yangu ukangoti hauti pasine ZANU PF watohama yangu takutotaura nyaya imwe chete because inini chese kana kuti munhu wese anouya achiti pasine ZANU PF ndakutomusapota. I still remember ndakamboatenda imwe wedding yomwe mfeso achitira kuti zvinhu zvangandiomera chinchi ZANU PF yazobva ndakatomusapota ndakati chii chiri kushota because ZANU PF ndakakonzwa kuti vanhu vese vaita marombe. Everyone is bitter in Zimbabwe because of this political party, so-called political party inonzi ZANU PF. Vari kusita zvakawanda, Mnangagwa this, Mnangagwa that. But tutatarana chokwadi, even that man, he managed to divide the country. Vanhu kuZimbabwe hatinobatana because of this so-called ZANU PF. I understand zvakatanga madezi aMugabe. Mnangagwa akatanga kutotonga mazuva aMugabe aya. And you guys don't understand kuti why and how did that happen. But I understand kuti that's when it started. Mnangagwa ndo vanhu vaizvambaradza vanhu. Minister of State Security chichi zvaita zve. Aizvambaradza ndaraunda yaHutsinye. Hatisi kuti azokuti Hutsinye wanga uri panhigirikini. Hutsinye wanga wagara uri muropa. Saka izvezve mukandiudza kuti Mnangagwa agona ane one of the best motorcade in the world, I will be very disappointed. Mnangagwa must build economy. Wakabvisire chii Mugabe nai mudhara wedu. Mudhara aubvise Mugabe uchiti Mugabe azotadza, Mugabe azodai, so wobva watadza kuita something better than Mugabe. That's where my problem is. I am so disappointed. Alright. In such apa uri kuti pane nyaya futi yekuti wakambozvistadi here kuti Mnangagwa ane system yekuti mayouth akatanga kunodemonstrate. Uchiri remember kuma 2018 mayouth ainetsa chinodemonstrate anditi Mnangagwa ainyanyobuditsa mari achiti izvozvi takuitira mayouth zvakati, izvozvi takuitira mayouth zvakati because mayouth ndiwo ainetsa. Maovheti anga akanyarara, ndofunga nguveyo maovheti haana zvaakamaitira, but izvozvi maovheti ari kunetsa haasi kutaura zvemayouth, ari kungoti izvozvi takuitira maovheti zvakati, izvozvi takuitira maovheti zvakati. Se achiita zvinhu kana vanhuwo vachipopota, kana vasiri kupopota aite chinhu. Ndiri kuremember last week akanolonja achiti tikuitira mayouth tida kumapa mari because akanzwa kuti vanhu vada kunodemonstrate mutauni, of which mayouth ndo vanhu vazhinji vanopinda mutauni. Akabva aenda kuHICC nawo obva anovati tikukupai mari, but tiri kunzwa izvozvi vanhu vari kuchema uchiti mari dzedzi hadzina kubuda, ari kubrainwasha vanhu. And of which ukada kucheka izvozvi mutauni muri kutonzi mazara polisi. Uri kuti chii nenyaya iyoyo? Mnangagwa is a psychologist at the end of the day, and tingati ma-advisors ake, those guys ndo vatori neproblem futi. Do you know kuti kune dzimwe nyaya dzisingasvike kuna Mnangagwa, but akaudzwa kuti maveterani akucomplaina anotanga kutoti mungati vatengere mabhasikoro. Imagine kuti mudhara ne85 years anzi atengerwa bhasikoro, anoridii? Ari kunzi legacy asire vana vake votosara kuti baba vedu vakaenda kuhondo vakapotsa vafa kuti vazowana bhasikoro. Bhasikoro rinoita mari. Aiwa ndati bhasikoro rinoita mari ko vanhu baba. Bhasikoro imari. How much is the bicycle?
You see, that's where the problem is. These guys, they're taking advantage of everyone. They're taking advantage of ignorant people. They know that these people are very ignorant. So what they do, vanongoti, alright, maveterani kunetsa, maveterani vanotozoti maveterani edu varombo. Those no anoziva. Saka varizoti havana chavakamboitira maveterani. Saka maveterani asina kuti wana farm anenge achingoitawo ameno yanenge achitoita, anenge angori maveterani ezita. Imagine kuti izve so, kundino mamwe maveterani autonzi tichazokuvhetai kuti tione manga muriko kuhondo. Vachiri kuvheta since pakapera hondo. It's been 45 years now. Saka vanobva vatora vanoti vavakavheta vacho ivavo. Vozi takukutengerai mabhasikoro. Takukuitirai chakati. Mayouth, obviously mayouth vakatengerwa musombodhiya. Mayouth vagara vari kuita krango, vari kurova madombo, mutoriro, whatever. Marombe kupedzisira. I've never seen such nonsense in my entire life. Kuti muyouth anonzi irombe to that extent. Anobva asvika kuti mayouth takukuitirai chakati. Takukupai mari presidential fund. Ende panyaya mayouth yauri kutaura iwe, wakambozvidiscovhere kuti panonzi tiri kuitira maovheti zvinhu zvakati eji yevanhu vanenge vachinzi maovheti iyo ndo eji yevanhu futi yeunoona ichipiwa mari ichinzi mayouth. Chinoitika ndechekuti mayouth ekuZANU-PF hayagume size. Mudhara ane 8 years anonzi muyouth, zera raVP Chiwenga rara rinenge ririko kuyouth, and meno kuti zvinenge zvichifamba sei panonzi mayouth takumaitira chaka, ndivo vanenge vari kumberi. Muyouth wangatoona kwaiwa kuZANU-PF tinomachakairira John Paradza ndo eji yemayouth. Ko vamwe vese mazidhara ndambonzwa uchitaura uchiti maovheti ari kunzi akatengerwa mabhasikoro. Wakambozvitarisa futi here kuti maovheti acho anenge achinzi akaenda kuhondo haana chaari kubhenefita, but vanhu vasina kuenda kuhondo zvivanhu zvapfana izvi zvimbafa zvine zvakabheka mukuru ndo zviri kubva zvatopinda muGD6. Haukamu kuti chifu wenje izvozvi chifu wenje ureti anofamba nemota yakaita sei? Chifu wenje anofamba nebhasikoro here izvozvi? Anofamba nemota yakaita sei? Mnangagwa is desperate for support. Mnangagwa anda vanhu vanomusapota chete. Ukasapota Mnangagwa anokuitira zvaunoda. Ndo zvinoitika. Maveterani havakwanisi kuti vasapote Mnangagwa kusvika mubhonzo. Most of them. Why? Because vakatoenda kuhondo kwacho. They don't believe kuti Mnangagwa is the messiah. They don't believe kuti Mnangagwa ndiye achavapa mari. They don't believe kuti Mnangagwa ndiye achavatengera dzimotikari or whatever. They believe kuti takatoenda kuhondo saka nyika yedu yatosununguka kudhara. Vafana vechidiki ava mitoriro mbavha, vamwe vacho vanenge vagara nemhosva, vamwe vakatouraya vanhu. They come vachidefenda Mnangagwa because vari kutodefendwa for mhosva dzavakatopara. Mnangagwa anokusapota. That guy anonzi uya wokuti Mnangagwa huchi akarepa kutobata chibharo izvo akabudiswa mujeri. Why? Because akangoti Mnangagwa huchi. Because before saying Mnangagwa huchi, he was promoted. Mnangagwa is desperate for support. Haana munhu anomuda. Mudhara waya akatotongonzi waraiti mudhara bvisa mabenefits. Hakuna kana wani munhu anomirana Mnangagwa. Hakuna. Ndosaka tichiri pasi neZANU-PF. Iye akatohajika ZANU-PF. Atone chiZANU-PF chake chenhema chezvanhu zvisina kana nebasa rese. Maveterani mamwe akasara nawo, maveterani vari useless vekuti havana chavanooffer. Ko panyaya yemutemo muZimbabwe mune mutemo here, because isi tiri kunzwa kuti kuZANU-PF munhu akangoti president muri kutonga zvisiri izvo, president Madeso unonzwa achiverengerwa kuti ane 10 macases aakaita, wotonzwa pakutonzi tiri kumutsvaga. Haukamu kuti vanhu vanotsvaga munhu wavanga vanaye pamakore ese, but pa 1 week raanotaura kuti ZANU-PF zvinhu zvemuri kuita zvisiri izvo, because anenge asisa benefitewo, vobva vatanga kuti tiri kumusunga. MuZimbabwe mune mutemo here kana kuti ZANU-PF yacho ndiwo mutemo? The current regime, the current Mnangagwa's regime is more like a terrorism organization. Vanhu vaya vanongokuti ukauraya munhu izvezvi vanokusevha. Alright, let me say it this way. Ukagara uri munhu waMnangagwa handiti izvezvi kuti wakapara mhosva but uri die hard supporter sekuti akunda zvinoita kuti Mnangagwa is desperate for support, anokusevha. Ukazongobuda kuti Mnangagwa akadhakwa obva wateerera kana zvekutaura nana Kulient, wauya kuKulient kana kuti kuchi wanzwa nyaya dzedu dzinotaura handiti takudzidzisa, takudeliver, takubvisa urombe huri musoro mako. Chinotanga kuitika nchekora iso vanotanga kuti pape wakauraya munhu
pape wakadai so vanhu vava there is no judiciary system, there is no justice whatever. Handimbonzwa zanzi Ziyambi ndi justice minister mudhara iwe uri justice minister kuvana vako nemukadzi wako, kwete kunyika yeZimbabwe uri kutoti jairira zvisingaite, ungatozoranzi Geza akazouraya munhu. Saka hama dzake dzazichistrugula munhu iye dzinzi kwakaurayiwa munhu vachitadza kuwana justice. Where were you? Ungori kupi? What were you doing? Ukada kutarisa futi nyaya dzinoitika ndedzekuti munhu muZimbabwe, munhu anoti toda kuita machi musi wakati, wiki roro rakusvika vanonomutora vomuti uri kukurudzira mhirizhonga. But vanhu veZANU-PF kune vanhu vanotothreatena vanhu like ana Matevera veve vakatothreatena vachiti takanzwa kuti musi wa31 kune demonstration, vaMnangagwa tichengetedzei tirambe tiri pabasa tizokuitira kuti vanhu ava tivavharidzire. Vanhu ava hatina kana kuzvarwa takatakura makreti emazai, vakada kuita izvozvo tinozovada izvi. Panambopera mazuva kumba kwaGeza kwakabva kwanzi kwapwanywa. Vakadii kutora Matevera ari munhu sesuspect, because vanombonotora munhu vachimusunga nditi vachimuti iwe uda kuitisa demo, but demo yacho inenge isina kuitwa. Vakadii kumutora vombomusunga vomuti iwe suspect. Oh, that young man is it's actually John Paradza. Vakajaidzwa vafanha nyaya yekuti vanotaura, vakajaira kutaura nemadhara ekuti vanenge vachivatya, vakajaira kuita chiZANU-PF chekuti inini ndikatosangana dry hands kana iwo John Paradza wakamutarisa nyaso nditarisa, unofunga John Paradza dry hands anganzi andirova here? Vese vari kuti anorovani, but unoona chinoitika vajaira madhara ekuti vanenge vati aiwa ZANU-PF inotyisa, ZANU-PF inorova, vachisaitonapo indotsamura mese wandatosangana naye chero ungamupurisa uri muchi nonsense. Tese tingori maZimbabweans, I don't listen to such nonsense. Vakajaidzwa, vakajaira kuchikidzira vanhu. ZANU-PF inotonga neintimidation, vanochikidzira vanhu. That's all. Vanovhundutsira. Hapana nyaya yekuti ungati ZANU-PF political party here. Iwo ndosoka ndichiti kana watondiona ingolike video kuti bosi ndenchitoti pasi nayo. Ndenchitaura zvinhu zviri paground nini. Chii chamungandiudza chekuti ndinganzi ndasupporta ZANU-PF? Ndoisupportere chii ZANU-PF? What is ZANU-PF? Ndakaitarise nini? Those guys, what tikataura zvemafailures, vanhu vaya vakafaila in the world. They are the terrible political party. Even so Mnangagwa is good to lead a political party, not to lead a country. Uri nyaya yaMnangagwa, inini ndichikura ndakanzwa kuti vanhu vakaenda kuhondo, vanhu vazhinji vanika hanzi vanika kutacha kavanomboita. So ndakaona last week Mnangagwa achibvunza zvekuti kuMozambique kune chitima hanzi chachisafambiri, I think ndozvandakanzwa zvaitaura achibvunza. Ko kuZimbabwe kunoku tinewo zvitima here, but chinondinetsa ndechoti anobvunza zvinhu izvozvo. But same Mnangagwa ndiye munhu anoapointa maminista. Ko maminista ari kuisa ari kumaapointa kuti aite basa rei, rekutambira pei here kandi rekuti aite basa. Because iye haukamu kuti haazive kuti muZimbabwe hamuna chitima, haazive kuti muZimbabwe hamuna ground, but ane maminista ari kuapointa, ari kumaapointa how iye asiri kuziva kuti maminista acho anoshandira basa rei, ari kumaapoindire chii, ende vanhu ivo vari kutambira. Saka ari kungotora vanhu vangovaisa pabasa ndizvo. Mnangagwa is not serious for his job, especially for this job. That's my opinion. Mnangagwa is not serious. Anofana kusiya basa. Iwe ungati uri mwana wako iwe wobva mwana opa next door akapasa totata kubvunza kuti koma results emwana wako ndapa, autoziva kuti mwana wako ane results mangani. Tingakuti expect uri serious pakadaro utazoziva kuti alright, utazoziva situation iri pamako, uchiziva situation dzekumba kwevamwe vanhu. Saka tingakudedza kuti chiti a good father ere pakadaro. Kuti unonzwa kuti muri wako next door wapera vari kurara nenzara, iwe usingazivi kuti vana vako vakapedzera kudya ndirini. Wobva kuti vanhu kunext door kurara nenzara, tingakuti uri baba vakanaka here pakadaro. That's the same thing about Mnangagwa. Mnangagwa hana basa nezvinhu zvemunyika make, ane basa nezvekuma neighboring countries. Hameno tanenge da kukombita chii chaanokombita. Maministers akaya havana kana chaanoziva, impavha dzedza marombe maminister. Ndingati Mnangagwa hanzi aisa maminister he apointa maminister. What is a minister? Which minister are we talking about here? Hakuna kana one minister weZANU-PF akaita zvine musoro. Kana mawana kana one wamunongoti yakashanda. I'm willing kuti mundiratidze kuti this one is the best minister. Ndobva ndabvuma kuti you guys are right. Mondiprove wrong. I think number dzangu munodziziva. I'm willing.